6 August 2024 chabvondoka hazvina kumira mushe guys. Vanhu vakajamuka, vanhu vakaita kutsamwa iko zvino. Kune shoko riri kutenderera pari kunzi vanhu varida kudemonstrata vachidemonstratira maprizes emapassport kunyika yeSouth Africa, iyo nyika iri kunzi vanhu vakakwidzirwa maprizes emapassport zvavasina kufarira. So panapa pari kubuda tsamba vakajamuka pari kunzi street that will be affected by a march on Tuesday 6 August 2024. Take note that there will be a march tomorrow 6 August 2024 by citizens of Zimbabwe. Purpose, they are opposing the hike of Zimbabwe passport price. They will gather from 10 o'clock open space at corner Madiba Street and Stanza Opana Street. The route of the march is as follows. From the gathering point, they will join Stanza Opana Street and turn left into East Avenue, then turn right into Morton Avenue. Proceed on it until they reach the embassy of Zimbabwe before Eastwood Street. No situation iri kuitika pamuzanzi iko zvino izvi. Vanhu vatsamwa kuti isusu tingakwidzirwa mapassport nevanhu vari kunhingirikina vari kudya mari dzacho zvisiri izvo kudai. Unoziva kuti nyaya dzekulutwa kulutwa kwemari dziri kungoitika dzedza, dziri kuvhundutsa vanhu zvakanyanya, zviri kurwadza vanhu. Saka ndopakanzi aiwa ka imimi maprizes oramba achingonzwai achingokwidzwa, instead of prizes anofanira kuenzana nemamwe emapassport emSouthern Africa, because chii chiri kunyanyisa kudhurisisa mapassport iwayo. KuZambia munongoziva mari inotaurwa yepassport. South Africa icho hatichatotauri. Dzimwe nyika dzizhinji passport fee ndoo chinje kutoti chakatochipa, but Zimbabwe I don't know kuti why iriyo inenge ichinzi kukwidzwa iri pamusoro. Vanhu aimbofambisa nyaya dzekunyeberana nanzi aiwa bepa racho repapo riri paZimbabwean passport, ibepa rakafanira rinogadziriswa mari, saka ndosaka richidhura. Fine, ko zvinorambidzwa here kushandisa bepa racho rakachipa riri kungoshandiswa nedzimwe nyika dziri muSouthern Africa, ana Zambia, South Africa nedzimwe nyika dzese? Chii chakashata pakuita zvinhu izvozvo? Because at the end of the day bepa racho rikunzi rikugadzirwa nemari rine value imwe ipi? Riri kubhenefitisa vanhu chii? Chimwe chiri so special chakadarika maprivileges ari kupuwa vanhu vari kune dzimwe nyika dzinana Zambia, South Africa dzese dziri muSouthern Africa? But anyway, yanga itoriwo nyaya yekutongotsvaga pekuhandirana napo, because hazvo zvakadaro hakuna, hazviko. So ndiri kuzoona vanhu vari kutanga kupindura nyaya iyi vachibatanidzira vachidzika nayo in the comment section. Vakati Home Affairs is also preparing to come and help your march. You see, ndo zvinhu zviri kuitika maZimbabweans. Kune mamwe madzunga erwa madzengeneni madhameno tingati mazongororo kana kuti madzetse evanhu, vekuti pari kutaurwa vanhu iye anopinza unofiye kuti Home Affairs ichaa ichikubatai ichikubatsirai machi kuti usvika ikubatai kuti mahuna mapepers. Chii chakadaro icho zvinoi guys? Mafungiro anoita vamwe vanhu. So ndozvinoratidza chenzero zvedu, pfungwa dziri kuti vanhu pari kutaurwa zvinhu zvekuti vanhu vagadzirise something, problem iri kutonetsa iri kuda kusoroveka. Munhu ari busy kufunga kuti hako Home Affairs maji chazoya ichikubatai mwiri ipapo, brain dzine dzichatsokushanda chaizvo chaizvo erika. Ndomazva vanhu ajaira kungoshandiswa achingoitiswa zvisai basa rinzi makusekwa futi the end of the day kunzi marombe. Because kana vacho vana vacho vaganza, munozoona zviri zvichiitika. Vanhu vana vevanhu ava vanopedza kutora zvinhu zvese zvine zvichiitika. At the end of the day vari kubuda vachiganzira imimi muchinzi hamuna deal, hamufungi, hamushande, you don't hustle. Chichi makaona zvaitika, even maslay queen zvaanenge achiita paHarare kuvhairira mwana wese zvoita kunge zif ivo vari kuita zvimwe zvisvino izvo, ivo vari kuita basa rekuhura zvavo. Buda uchiti imimi muri kuningirina, wobuda munhu achitaura zvinhu zvakadhaka kudai. So anyway, mumwe ari kuti mixed up priorities. Zimbos can only march when it's convenient for them. It's high time we took matters of governance and our future seriously. Now it is time to stand up against the evil which is the source of all our suffering. These mini matches won't take us anywhere. Mini match pachi kwakwidzwa mapassport prize kuSouth Africa ndokwavari kuitira demonstration yacho, zvokuti this mini match ngaambo organizer yake hombe inodarika ipapo. Problem iripo ndeye kune vanhu vari good pakucriticisa vamwe vanhu zvinhu zvavanenge vaita. Ukaona munhu anocriticisa vanhu, iye haana chake chaanokwanisa kuita chinobudirira.
mupenyu nochokwadi munhu anobhizi kuti zvizo tuma mini matches atinozo tinotibatsira ngatiite ziombe racho vanhu vatoradza kuti isu takadhini vanhu vari kudiaspora cause vanhu vanenge kufambisa katunyaya hei vanhu vekudiaspora mune muchiti papresha mahara itaiwa something chinchichi vabudikira pasouth africa vari kudemonstrata vari kunana uk kwese vanongodemonstrata vanhu vese vari outside zimbabwe vanongodemonstrata cause ndokwavari vakatowirirana kuti takunodemonstrata we are going to do this vanotosumuka voita chisungo voita zvavanenge vawirirana simple kwete kuti zvekuti munhu anouya achipara pato kuti hey, this mini match take us away uda kuendeswa kupi iwo vanhu vari kudemonstrata zvinhu zviri kuti zviri kuaffecta evil mulife yavo unofungidzira kuti maproblems ako maproblems evamwe vanhu here kupusawo kwatinoitawo mazimbabwe so mumwe ari kubuda ari kuti zimbos we are the most divided nation in africa can we for one day agree on taking control of our future alright I will ndichazotaura naye time time mumwe ari kuti ko vadi kumachira muharare imo munoti kunyika dzevamwe panoti uyai muvhote havadi ndiyo problem yavo wovo machira kuzimbabwe vachimachira zvemapassport prizes akwidzirwa kusouth africa does that make any sense munoclaima kuti muri vanhu vakadzidza inzwai zvekutaurawo mumwe ndoone chinzi munhu akadzidza achitaura zvinhu zvakadhakwa kurasa nyaya kudai so kumachira harare iri kupinda papi pazvinhu izvi guys let's be very honest zvinhu zvikunzi mapassport prizes vanhu vakwidzirwa kusouth africa kwakaiswa nhingirikini mapassport ari kutorerwa ikoko passport office yakaiswa kusouth africa ndo mari dzakabva dzataurwa ikoko dzakawandisa ndo vakutanga kucomplaina kabva vatitaa kuda kunodemonstratira paembassy yacho yezimbabwe simple but unoona mumwe ari kubuda vadii kuuya muharare imomo harare kunoitei ungabva kunyika kwauri woshanda uchiuya kuti uda kunodemonstratira nyaya dzemapassport muharare harare yacho ndiyana wakambona abvunzwa demonstration iwo zvimwe zvacho ngatiseregedze kuda kungoitira vanhu zvisina nebasa dzingotaura zvina musoro zvese mumwe ari kuti hope I think this page has been jagged what's wrong with demonstrations in all sadak against krug to show that those countries are part of the problem in zim jambire mumwe ari kuti let's stop sadak summit to show that we know the value of freedom is enshrined in our constitution passport ine basa rei pane ngwena yaita kuti mudziva musagarike we need to go home hashtag kumba ngakunake okay fine zvakutaura zviri right zvari kutaura zviri right but passport kuva nebasa ine basa that's why uchiona kuti ivo vanhu vacho vari kutonga zimbabwe vacho vana vavo vese vanodzidza kunze kwenyika why vachinodzidza kunze kwenyika cause vanoziva kuti kune kunhingini yakatogadzirika kudhara ivovo vaiva kutongai vatanga kuti vachikutongai zvekudhakwa izvozvo mune muchitonzirikirikini kunorudzi kunondekungomora mari muchingonhingirira vana vazhinji tarisa kana the likes of mugabe kudzimba kusingapore kuna nani family yake ikasare right ine zvinhu kunzoko maassets outside zimbabwe because of iye akangwarisa vatoona kuti hadhingirikini saka zvekunzi passport ine basa repamwe endi ari kulake exposure anofanira kuzviunderstanda passport inotori nebasa papo ngatisanyeberani izvozvo guys cause maopportunities anosiyana zvinhu kuwanda zvaeven nezimbabwe yacho tikanzi tachinja president mumwe izvezvi totanga kuti zimbabwe yakutanga kutobhildwa zvinototora futi makore but onaka iwewe you only have one life uri kuzviona saka uchida kumirira kana kuti 40 years dzimwe dzekuti nyika ishandwe inake anditi iwo pa 40 years dzochamira ipopo usingashandika watochembera kana wanga usina imba usina chii chimwe chawakatoachivha zvatovharana wakutofa wakutodarika because iwo kana watochembera ndiani achatanga kuemploya kune kwazvarwa vanhu vangani majenerations mangani saka passport ine basa regedzai vanhu vamachire zvinhu zvavo akatowana passport yake otobuda otoenda unoshanda atoshandira mhuri yake odzoka zvapera kwete zvekuswera achimirira mahombwe ekuda kumirira nhukini ipapo hatidi kunyeberana passport ine basa ine basa simple hadi kuti vanhu vagare mudani vanhu vagare muzimbabwe motanga kuvhairirwa muchinzi marombe iwo une access yekuenda kuno outside kunoshanda kana uchikwanisa kuti unoshanda indi unoshanda ngatisanyeberana komana moya mugara muzimbabwe muchichembera mukada izvo motanga kuwoshipo vanzi join ZANU-PF kuti uite mari zvaimboitwa zvezvo zvanzi zanzi aag join ZANU-PF uite cash aeme mbomirai mirai right umwe ari kubuda kuti let's not discourage it's very rare to hear Zimbo saying no to anything this gives hope atsunya arwa okay umwe ari kuti you are right mukoma but let's not discourage the march such is but the beginning of greater things they seem to be addressed to call for freedom all right umwe ari kuti misplaced priorities from government to the individuals umwe ari kuti let's talk more action Mnangagwa must go before Christmas the people must act it now or never gudukani and fight all right fine zvakutaura zviri right munhu wese anotozvishuwirawo zvekuti Mnangagwa must go before Christmas fine munhu wese anotozvida
kuti adve before Christmas but ndopari kutaurwa pacho ipapo kunzi pakanzi pari kuitwa kamatch kadiki diki or something munofanira kuuyoka kwete kungoperera kungotaurwa muri pandigirikini ipapa like ini ndofarira zvinotakana nawo kudiaspora people in diaspora I'm very proud of diasporans because vanonyatso understand kuti kana pakanzi pari kutwa chakati vanotobvunza rore guys ona inini ipapo ndogona kunge ndisipo background but ndiri ku tumira mari yangu so that mari yangu ichabatsira kuti zvinhu zvite zvibudirire zvende kumberi because panoitwa zvinhu zvese pamatch my demonstration match panoda cash yekuti zvimwe zvinhu zvikwanise kungofamba so panotodongodawo tumari wazvona saka vanhu vaya vari kunzi vanobva vangoti ai ndiri kutumira mari yangu kuti zvite zvese zvifambe saka vanhu ndopandinongova big hero zvangu anyway umwe ari kuti now it's time to match for bigger things Zanu must be kicked out then the passport will be cheap. All right, fine. Eh but anzi panotanga moto ka matches panotanga ne spark ka matches kungoti kai kai ka moto ikakanona kuti pisa kana imba yese katanga kari kadiki so ndokutanga kwazo imagine kuti munhu ari ku South Africa votanga Zambia Botswana Namibia tuma ndikirikini mazimba vari kwese ora kutanga kujamuka jamuka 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 zvinopedzera moto wacho wangu batirwa dairira so hobva wangu zvingodzoka pa center pane nyaya kuti bam chachatotsva saka zvizvinotoshanda izvozvo vari kutoita inini I'm very proud of them mwari kuti it's not time to match for mwari kuti you see we have a confused generation with misplaced priorities if Zimbabwe economy is good there is no need for passport ndonya yati kutotaura iyo if Zimbabwe is good there is no need for passport unyeba chora yakatona that's why uri kuona iyo kuti even ndakana ku Nigeria the richest men the richest black men Aliko Dangote the richest black man in Africa in the world my blacks are the richest in Africa is the richest man foot and anayo passport anotoita my businesses kunyika dzimwe futi passport yakakosha ngatisanyeberana vanhu ngavaregedze kuda kuningina zvinzani basereze iye mamwe acho mashoko anenge ngubva hake kuna vanhu kuti asatambonya so ona kukosha kwa passport passport iri right wakumana even usoona ma president chacho ari kutonga but passport anenge ana achitenderera nyika dzavo mwana achienda ko iwe auzive kuti zvinoita sei wana unoona kuya ukashanda maharana chero nyika yakanaka zvigoramba vanokenda kuchina ugosvika wotobata line zvatoita bam wautofane mari ndozvazvingori zvo zvinogona kukurambira kune imwe side wotoenda kune rimwe side koi nyika zve nyika iri kuti side ripera ndo katosipo kanzi wakutoraramawo pasi paearth unotongoenda side reser wada nepassport yako pana kana chakamboshata kunzi passport mwari kuti price for then after that what you go apply to run away from Zimbabwe abedwe this is misplaced very akwa isugari kanga Zimbabwe yacho guys azvisumwa zvavana ora ngatipotora let's be very honest pana unoenda ubva unosvika upinda basa uta civil servant upiwa mari kuti yaisvike $300 uda kurenda imba kazhinji kacho kana unotogara usogara one room kana unotogara kuri nani uchangonza $100 rent ndozvona $100 transport obviously tingati dollar kufamba dollar kwenda dollar kudzoka yobva ita pa 160 ndozvona yobva yasara iri yobva yasara iri 140 but mara yashimisa dzosvika $300 already so tora tipa 140 unodyo chikafu ayo ungadyo chikafu chemari ngati let's be very honest uchada kupfeka uchita sei kugesa udididi tumwe tuma expensive tongotwisa kana pa $100 handiti tutaka zvakuri one ko muri what about family uda kuroora ngati zvaranga kukumiriranga unokotopera sana ni $40 uchatinga kana airtime kana data yekuti uswere uchiona kuti zvizvikitiko kuti zvichi kufambisa kai papo watopera ungoraramira izvozvo kuri kushandira chikafu nekubhadhara imba andozvona eh saka munhu kana achiningirina painge pasi kugarika wedu munhu kana achiningirina animboita zvinhu zviri kuningirina pane kuti munhu ashandire chikafu nekubhadhara imba every time chikafu rent imba chinji guys let's be very honest pane zvimwe zvinhu tese tinotoda we love our country but ukatoona munhu atobuda zvinotopowa kuti an opportunity kune mumwe young person anenge asara ari paground kuti akwanise kuvhurikira door kozi tikauya tikakomba futi tumabasa twacho tiripo zvavharana vanhu vazhinji mungadai musiri kutoshanda ipapa dai vamwe vanhu vachitori muno takakwana tese mazimba akawanda tarisa kuwanda kwavakaita pa South Africa kuwanda kwavakaita pa Namibia Botswana pa Zambia UK America chechoyo kwese ubva unza niyo vari pa ground unofunga kuti ungada uchienda kubasa unozvi unongo kutochema kuti hanyika iri kunetsa
kana unozvisa zvadutara chibotarisa Nigeria uone zvikuitika ikoko unotozoona kuti vangobuda vachienda. What I think Zimbabweans in every country should organize and participate in this and not put pressure on the international community to intervene in the Zimbabwean crisis. Fair. Zviri fair. Because imwe nyaya ino ndakaona futi mhuri yeZimbabwe inoitika ndeyekuti maZimbabweans tine problem imwe one yekuti tinoti vanhu vekunze uyaipindire. Vanhu vekunze tinotanga tamboti isusu vanhu vacho maZimbabweans tomboita chinhu one, towirirana kuti vanhu vakuda kuita chinhu one. Anditi for example, no, ndava kuita chinhu one panapa. It's time for you to teach him one thing, semaZimbabweans, one country, one chinchi zvese. Vekunze vanotozoya vachitodairira kuti pakashata, vakutoda kuti vakutotanga kutopindira, because vanotanga kutopindira matotanga kudhara, kwetoti ivo vauya vakutangirei, vanokutangirai chishi, vanokutangirai. Ndozvinhu zvakaitika kapa maelections a23 ndingirikinaya 23 August aya, maelections akanga akapirirwa zviri pachena. Vanhu pavanzi kuti chiitai plani mudatii, hapana zizi zvanzi Sadhaki chauya. Iwe Sadhaki ngauya unotangira kutangirai nyaya. Sadhaki yangu yangoti siyo muripoti, yobva yatowedzera kutokuwedzerai hasha, but hamutsamwe, mwangoramba makanyarara, because ivo chavanenge vachida vanhu vaya chavanoziva kuti kukanzi kwazoitika crisis kunzi kuZimbabwe, vanhu vari kumhanyisana zvisingaiti Zimbabwe usina kugadzikana. Ndopa vanozouya ano chii muitika iona wakuita sei iwo chii nyaya dzogadziriswa, kwete nyaya dzogadziriswa makarelaxa muri ikoko. No, mune muchinyeverano. Umwe ari kuti redirecting energy through elder, our focus must be root cause. It's high time we march in Zimbabwe. Mumwe ari kuti handa ndatenda hangu mukomba muri chibaba, ndimi murume ega muZimbabwe. I wish you can be our leader president. Mumwe ari kuti believe me, this vision of you will free Zimbabwe if we support his vision. We just need to be focused as Zimbos. No one will come to give us freedom. Mumwe ari kuti I guess there is a starting point for everything. Mumwe ari kuti semaZimba takaroiwa hedu big time, pfungwa hadzichashande. Mumwe ari kuti just make them to close that office. Mumwe ari kubuda ari kuti very true, we have to take down the cause of the main problem. Mumwe ari kuti we need the real march in Zimbabwe, we need the signal. Mumwe ari kuti if the march was going to be about the fall of Mnangagwa freedom, Zimbabweans will be definitely part of it. Aizve ayaya imi kaimi saka imi munofungidzira kuti nhasi ndinonzi panzi vaisa mapindikirikeni, it's against Mnangagwa this much. You want to know my passport is against who? It's against Mnangagwa, it's against Mr. Mnangagwa himself. Zvema passport izvozvizvi, because iye ndiye anenge achitaura nezvinhu zvake nevanhu vake maministers vachiisa maprizes zvichida izvo zvikubva nekwaari, kani ndiye ari kutonga. Saka akanzwa kuti zvaaita decision yaaita uko yarambwa, vamwe vari kuvoramba, vanhu vese vanotanga kupedzera vangoti zvese pane zvamukuita hatina chatiri kuona izvo. Vanhu vochiuya, zvinhu zvese zvine starting point. Sekutaura ndambozviita matches, ndikanotanga kari kaspark kuti tsa, but pozobaka moto rotozoita zimoto rekuti rinotopisa kana ndikirikini yese kana town yese chaicho inotanga kutozobvira, but patanga pari kaspark. Saka imimi mukada kuita problem yekuti moto ungotanga ungori zispark ngoti bhuka one, munenge mutori neproblem. I think munenge muchitonyeberana zvakadaro. Umwe ari kuti it's a great start, you can't fight many battles at once. Very good. Ndizvozvo, hamungarwe dzakawanda ka munototangira pane zvidiki zvamatoona izvozvo, munototanga kutoti hatisi kuda izvi, zvichitoenda mbijana mbijana, itoto battle ikaona zvatokundwa zvatokuriririka zvatoita takutoudza kuti next thing po pagadziswa zvimwe bhoza, vanhu muchaneta nekumacha toma small match tukazodwa vopedzana vangoti kungatikobvisa kamunhu wacho ari kukonzeresa zvese izvozvo. You see, ndo chokwadi chaichocho patinozosvika. Umwe ari kuti kana zvabaya panyama neti ticharatidzira yedu tichiri kumavambo. Alright, umwe ari kuti marching for passport so we can run away instead of confronting the main problem, we are indeed cowards. Atitanga kumeka sense zvake, but nyaya iripo ndeyekuti pasipoti haifaniri kudhuriswa zvatopera zvokuti pasipoti. Imimi ndimune pfungwa dzekuti mukatora pasipoti waudogara watiza munyika, unoona kutotora pasipoti yako wogarawo nayo munomu, wopota uchienda kunohodha kunana China, kunana Dubai, kunanani kwese nepasipoti iyoyo. Saka yakatokosha, musafungidze munhu isatora pasipoti arikuda kuenda kunoningirikina.
No, asizvo. Takada kuti kuti pfungwa dzozo tatione problem. Ko iyo passport yacho tarisa kunyika dzakaita South Africa inoshanda chi passport ku South Africa inoshanda chi inoshande passport. Enda ku South Africa iko zvino zvione kuti passport inoshanda chi. Uchingopinda pa border vanogona kupana 3 weeks. What's next? Vakupa 3 weeks, what's next? Vakutoti ukagara 3 weeks munyika medu chiita ubude saka ufunze kuti unotora passport kuti batize kuenda kupi. Mbomera iko ningirike na zvisirizvo kumane. Mwari kuti cry for passport fee instead crying for freedom. Zimbabweans still enjoying being foreigners at all costs. Come back home and fight what's right for us, who will make future for the generations. If we fail ourselves, Zimbabwe needs as men, and we are failing it at all. What's this nonsense? Having a match in foreign country doesn't make sense. Zvinomeka sense pakuti ndoko akakwidzwa mapassport ikoko, saka ndosaka vari kumbanyira kuenda kunoita demonstration ikoko. But anyway, zvo zvotaura zvo zvikuita kumeka sense, tikuzvi understand. But sekutaura kwandamunda vozvotaura kudara ndakara pechi dzokurodza kuti vanhu vano vasivese vanotora passport kuti vatize munyika. Hazisiri nyaya yacho. Richeri kana vamwe vanhu vakatiza kuti hazvina kushata, because ungangogareka munyika usiri kuwanika mabasa kuti urambe uchizosekwa nevamwe vari kuba imo vachiluta vozokuudza kuti iwewe uri rombe. Hazvii zvako hazvisi kufamba because uri rombe. Aiwe imbomire uriwo wazvara mwana wako, unoda kuti mwana wako arambe achiita kana chilive chokungoramba akarembera padhore kombereo. Hautodi here? Haushuwiriwo kuti mwana wako ange ari muofisi here? Mbomirai kuti zvisirizvo kumana, ngatimire kunyebedzerana, kunyebedzera kudzunga. Tikutoida nyika iyi, but pamwe pacho munhu kana achinge atofunga plani yake, regedzai aiita ararame. Kuda kuti vangogara vanhu vakaungana vakatarisana, what's next ipapa, kuti vaganzirwe. Vanopedzisira vamutoriro kwavanhu, kuti ona tine passport yacho ukaenda mbonotsvaga mari. Handiti ndo zvinenge zviripo. Mwari kuti some of the greatest movies to is to totally shut down Bedbridge borders post and ban all flies to Zim until Zimbabwean government uphold the rule of law. Alright. Mwari kuti the energy must be directed in removing ZANU-PF government, kunzi not passport. We all want to stay in our country. Do the same in Zimbabwe and vote out the corrupt regime, which is the case of all these sufferings. Alright, sharp. Mwari kuti most nations are marching, getting rid of their demons. Seems like Zimbabweans love their demons a lot. We all march. Ndozvo ndongokwadza kungotaura nemunhu iyeye. It's fine. Vanhu vatoratidza kuti vanogona demo yacho kutogona ikoko kwavatoitanga. Vanhu vari vanotofanira kucelebrate. But uyu ari kutaura zvinhu zvakadai so ngauya march amboona zvinobuda boyere. Mwari kuti imagine vanhu vari kuti tirikuda leader pa ground, waita leader, waita abducted, tortured and incarcerated without trial or bail. Vanhu vaiti ndi leader vava kutomachira zvavo mapassport. We are not ready for a leader. That is the truth. Chizimu chatisingadi kunzwa hedu ichokwadi chandikutaura. Alright, fine. Saimi leader, Tikangobatanidza nyaya dzacho dzese namunangagwa yeah, obviously asi chingori nyaya yake hachiuchaona kuti vari kumacha vachitaura kuti chii baba. Handi vatoto vamacha vachitaura kuti uri kutidhurisira zvinhu, uri kutidhurisira maprosibos. Mwari kuti to let's focus on minor issues than major issues.
For sure. What would can one arrest 10 million people if we march? That would be a record, all right. What would Mnangagwa increased passport fees so you will stop roaming illegal, making him bad government? Why are you protesting to send petition to his cabinet in Harare? Thank you. Zvine musoro zvokutaura izvi. Umwe ari kuti if they can organize a march about passport, let's encourage them to march straight to SADC meeting on the day in numbers from Cape Town, Johannesburg, Pretoria, then Harare. You see, we are kutaura zvine musoro. I think vamwe vemazimbabweans vari kutaura vachinyatsonzwisisa zvinhu zvavari kutaura. Umwe ari kuti ngavauye it march kuno ku Zimbabwe, vanoda kumacha kudzimwe nyika dzevanhu sei, ngavauye kuno tiite chinhu one, tobvisa hurumende iripo, zvekumachira kusouth africa zvishande zvachose, ngavauye paground. Alright, fine, sekutaurwa ndambozviita, ndakati ndovakwidzira mapasipoti, saka vanoona kuti is better kuti vangomachirwa paitirwa nyaya yacho ipapo. Mwana akatadza iwo, haunotange kunozomurovera kana kuti next week unongomurovera paatadzira ipapo, kana kuti atadza mwana muri kana kuti somewhere. Wozoti ndoda kuzomirira kuzonokurova wakumba wakazodai ukadai kumba paatadzira ikoko, mwana achingotadza anoroverwa ipapo. Next time asazotadze futi anonga kutoziva kuti izvi zvinorovesa izvi, kana zvaizvokunzi mwana anozomirirwa pane vaenzi ozo akada kutadza ozomurova vaenzi vaenda, aiwa mwana atorowa chero vaenzi varipo kuti atoona kuti hazvidiwe, zvinotongorovesa anytime. Handika Mwari kuti imagine kuita strike munyika isi yenyu, kwedu ukabuda kupinda mutown watosungwa. What a dictator Emmerson Mnangagwa is. The other thing to win this fight is not to apply those passports in SA. No. Diaspora vote, no passport. Clear. Mwari kuti one of the reasons why SADC and other countries can't take Zimbabwe suffering serious, you are marching in South Africa, but the problem is in Zimbabwe. Mnangagwa is enjoying tea peacefully while you are disturbing South African peace. Your march will be effective if you take buses after one and ahead to Harare to march directly to Mnangagwa door. All right, fine. Mnangagwa wacho ndiye arikurambidza rondo amachika Zimbabwe. Ungoziva kushungona apply tsamba yedemo mutanga kuzonzi hatisi kuda mademonstrations, kuda kutikanganisa, kuda kuti anoizi wobva kutosungwa. Vese vamungoona kusungwa Zimbabwe asi mafanis varitotry, mafighters, maheroes vanhu vayava, but ndozvekutoitwa vanhu vacho varikutoorganiza maprotests in Zimbabwe. Unobva watorwa woiswa mukati, saka ava varombotangira kusouth africa vatota marigesa house. Kana vazoonoona zvichishande ikoko vazokrosa border zvavo vouya. Mumwe ari kuti if I was Mnangagwa, I would just laugh. More on marching from foreign land has zero impact. All right, umwe ari kuti clearly shows Zimbabweans are too individualistic. Triple C MPs are worried about car loans than hungry citizens, for sure. And my MP Triple C akasara parliament aimbavha dziya dziya, aiwawo aimbavha idzo. Iwe unotaura kuti ma MP aya kuti anosiya imi muchisafa muchisungwa, hauna uri kuona ari kupinda muparliament achitaura kuti vanhu ngavasasungwa. Aiwa ma MP aya, kuna ma MP uko ha. Opposition politics hayo kwatona patobhachamisa nana Gift Osterlos fadzai mahere, uye Rust Makamumu akazotera Amos Chibaya ndiani umwe futi ma 11 nana ngiriki nanzi pasha rasho pasha something naniko nevamwewo ma true heroes akaita sana Biti. Ya chiro na Biti vatizoni tumwe tunyanya vanoti vanozoboni ngiriki na Bati, ndo vanhu vatinotoona kuti vanitori serious kwatotaza face yacho ndo drive pasvika vanhu politics pana pa kwete ma MP akasara MP aya kudziva ruto imi zvenyu imi aiwa ngatijambirira hapana umwe here ari nani. Wanzi why march in someone's land for passport so we can have them and run to neighboring countries? Alright, umwe ari kuti inosunungurwa seiko nyika yacho isu tinenge varume vane matop fund badge kuimbomireo. Umwe ari kuti siyai varwire mapasipoti vamwe muchirwira nyika, ndosaka paheroes pasingaende munhu wese. Ai, unofunga kuti vanhu vari paheroes vakarwa hondo here? Mireyo sawai muproblema akatonzwa kuti iyo itori dambudziko kufa kugadziriswa. I think zvinofanira kusvitika ikoko. Heroes haikusi kunzi vanhu vakaenda kuhondo chete, zvakatanga nekubhigwa mii ndo yega iri munhu anodeclare hero nekuti aenda kuhondo here? Vanhu vakawanda vari kuplaya chihero muzimbabwe muno, vanofanira kuti the likes of vanhu vakaita sana Hope Boy. Unoona zvinhu zvaari kuita zvemaboard moves aya ekutanga kutaura kuti right crude Emmerson akazodai akadai akadai akadai, wotanga kufumura zvinhu zvese.
ndochihiro chachoka hazvina basa rekuzoti ndiana rutonga kana kuti chii munhu wese angoita zvinhu zvechihiro zvakaita seizvozvo anofanira kungorewardwa that status simple and straightforward zvekuzonzi munhu akaenda kuhondo paheroes ake apazoni aimi heroes ake yacho nebasa rake kana wafa wafa futa wamuke haa ndinyangadzawo futi mwari kuti you see much start with small demands then grow the demands as many join you see uyu anotaura zvine musoro zvinotangira padiki diki mbichana mbichana sagare shuga rakazara ne teaspoon kana kuti rakapedzwa futi ne teaspoon amen unokwanisa kuzvinzwisisa mwari kuti mugabe akasiya aisafie muvanhu nhamo yese ndiye and akagadzirira mhuri yekwake waisa zita rake mukombi hazvaiita kuti utaure zita ramugabe straight ukada kuratidzira hama ndidzo dzinokutisiyana nazvo unorayiwa pari kuda change of mind apa mugabe kwauri ikoko ziva wakatitadzira vana vari kubrega on social media kugeza maoko nedoro re 2000 ruzhinji ruchidya 1 mil per day you were a coward mugabe asi mugabe wakatadzira vanhu futi amana akazanupf zanupf kutorwa ndakambozvita panapa kuti zanupf yakatonga nyika kusvika mwana wese abhita munhu wese anenge angori bitterness yakabatwa guys anyway but ndonyaya iri panapa mhuri yezimbabwe yandiri kuya nayo update yezvinhu zviri kuitika pasouth africa akusikutodyiwa rinopisa iko zvinezvo vanhu vakadya nduru but mazimbabwens vamwo vari kunze havana vari kuzimbabwe nevamwe vari dzimwe nzvimbo havana kukwanisa kunyatsozvinzwisisa kuti demonstration iyi iri kufamba sei kana kuti chii chiri kunyatsoitika because vanhu vari pazimbabwe vamwe vacho makeyboard warriors vachitaipa vachitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese zvinhu zvisina kana zvimwe zvazvinobatsira nguva zvimwe zvacho zvinodawo kana kaningirikini kaeffort kakuti kambonzwisisika kuti zvamuri kuita zvacho zvinhu ndo zvinoshande kwete kuti tinongoya panapo titonga kucritisaiza vanhu vari kuita zvinhu zvavo indiri kutoti munhu kana kutotraya kuda kutoshingirira kuti ningirikini ibve kana kuti zvemapasipoti izvozvo well done anenge atoitawo something chekuti because ini handikwanisi handifanira kucritisaiza munhu ari kutoita something pazvinhu zvatotanga kuti freedom iri kudiwa freedom iri kudai so munhu iye mwari utosumuka ari kuenda pamberi panumber one pafrandi so chaa kuti passport ngainingirikina atosumuka munhu iye ari better than iwewe times 100 because iye ataura kuti mapasipoti ari kukwira prize hatisi kuzvida vatosumuka vatotanga kutodemonstrata iwe wobva ungoti aiwa ari kudemonstrata mapasipoti dai vari vamwe tatanga kudemonstrata zvimwe zvakati mazimbabwezvo futi anyway mhuri yezimbabwe ndonyaya yatandakakubatira zvekare pachannel penyu pacoolian tv ndakatikukumbirisawo kana uchangotanga kusvika pana peri first time yako ugara wasubscribe but chimwe chinhu chandoda kuzivisa nemi guys chekuti kulika vhidhiyo rineri kunoita kuti ezanupf yacho iwone zvechokwadi kuti makatsamwa saka gara walike this video so that vanobva vaona votsvaga kunzwisisa kuti chii chiri kuitika vobva vanyatsoona rese vachinzwa nyaya dzenyu dzamanga muchitaura dzindiye ndichisvitsa ndichibuditsa live pacoolian tv.